mafunzo angu aya akaremerwa nenhamo dzipanyika. Handizvezvenyika sekuru wako kubara wodiwa naatezvara wodiwa nemukombo murume wodiwa nemurume wodiwa nemunin'ina wemurume vakamira. Haleluya. Kana mungadiwa naatezvara moita sei? Tinodanana. Yanyarara nemwana wake. Amen. Yanyarara nemwana wake. Ana baba. Yari pano ndiyekupona. Haleluya. Amen. Mamboite ine mana. Yapano. Vanochiitwa kura. Vati hatutarandi. Makanya ndibvumirwe kwanyepera ndinotendera kwatirungura panapa aende kumba kwavo. Amen. Zande kupi? Ndakwavo. Ndavaita vanyepera. Ndabvenda nerutanga karo zvakareruka. Amen. Asi ndavanyepera ndavaende kumba kwenyu. Ndada kugama ndida kutaura zvamataura chepamberi pababavo. Aiwa. Manikisa. Haleluya. Amen. Ndadudi. Vamanikisa. Atenderwa izvozvo. Amen. Mara pandofamba nevanoenda. Amen. Ndofamba nevanoda. Amen. Vasikada havatenderwa pano. Amen. Ivo pachavo ngavapinde muchii. Kana masikada havadi. Amen. Ingataura zvapakupi. Ivo kana vasingazvizive vanosumuka voenda. Ida kutaura zvapakupi kuna mama. Hanzi mataura ishe vakavatori mujere vakanovatora nechipiri. Inga mbingina rerutangati baba vakarara nemwana wani. Asi inini shandi baba vakabata zvibhara. Repi yavakarepa mwana wavo. Ndakubayira ndonga vandimanikidza kusvika ikoko. Ndakuenda kupi? Ikoko. Ruvara That's just make it always that deep from his name. Amen. Yada kusuja yerina. Rime rutatera. Pepe ruagawio. Naona mjiseki mjiedeji bas. Afika lamda kuliona utia. Ndokusia nyamkana yuo. Ruhara mama. Amen. Ruhara mama. Amen. Kula ngashunga baba baba. Sitaura tu. Ndotenda kutaura kwenyishe. Basi timira mucha murumo ina baba. Makani timira mbuse. Ndinoziziva hasi ega pana. Basi ndione moyo zaongara. Pana akamboita mari nekuzvimba kwedumbura amai. Pana akamboita chi? Ndobvanza arore. Ikazvinza apa 41 years. Asitarora. Kana ari pano suru hasta unokedza. Ruvara mama. Amen. Ndoda dadi. Asimuke. Nduto. Iri pano. Rakatumirwa iniwa nevadhema. Amen. Kuti ndikubereke kwenda kuna baba. Amen. Rakatumirwa inyika nevatema. Amen. Ndikuzivise kuti changara baba ririko. Amen. Ndikuzivise kuti uriko umambo uchagadzwa. Ndiko zita rakafanira kunamata. Vanhu vatema chiranganai baba alituma. Ndioreveko pasi pano. Ndikuti chisiyai zvamakatadza. Vakapomba nemhuka chiuyai kuna baba. Vakapomba nevana chiuyai kuna baba. Vakauraya vakatengeresa chiuyai kuna baba. Ruvara kamwari. Ruvara kamwari. Iyo ndiyandira pasi pano. Taura neni kamutata. Akurezerwa nezvamakatadza. Amen.
Rabi ma karo shi. Burda.